Sangana zvekare kwataita paKulian TV muri yeZimbabwe. Today I'm so excited to give you my evening updates. Zvinhu zvese zviri kuitika paZimbabwe iko zvinezvi. So kana uchiziva kuti iwe unodedzera kuti pasi neZanu PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanu PF yacho iboikane. Nhasi ndiri kufara chaizvo because I'm vindicated. Nyaya iyi ndakamboya ndikataura nezvayo panapa. Vanhu makauya makanditi inini ndiri kunyeva. Saka nhasi I just want to prove you wrong. Kuti aiwa inini kana ndichitotaura garai matoteerera because inini handitauri kwandisina kuswera. Vanonyatsondinzwisisa kana kuti vakundiziva vanokwanisa kupupura. Ndakataura nyaya ndichiti patave iko zvinezvi. Valerius Banda nguva yake yekunzi achinge achisiya basa yasvika. Vanhu vakanditi iwo zvauri kutaura izvo uri kuzviona kupi. Nhasi azosevhwa awedzerwa rimwe gore. Ndo nyaya iripo yandoda kuti ndikunyatsokuzivisa kuti tsono tanga takanhonga sevanhu vane maziso epolitics, tanga takatoonera kudhara. Nhasi pari kubuda tsamba iyi iri kunzi President Emmerson Mnangagwa, who is on leave, he has extended the term of General Philip Valerius Banda as commander of the Zimbabwe Defense Forces by a year after reached retirement age. Mnangagwa's move comes after he sacked his intelligence and police chiefs last week. Kwakadzingwa vanhu vakawanda, mageneral vangu vese vanga vari padenga, police commissioner ana matanga nani vakabuda mabasa. Nguva yavo ingonzi vari resign yanga yakwana. But this one pane chikonzero chaita kuti awedzerwe gore rekuti zvoni vange vachikwanisa kuita zvozvo maitira vanenge vachida kuzviita. Pawedzerwa rimwe gore. So mastreets ane zvaari kutaura manje pokuti awedzerwa gore chete ndo raasara naro izvi handiti. Tingangoti chikuinenge grace period yekuti angonzi ngaachimbosevha for year pachionekwa kuti ndiani umwe anenge achikodzera kupinda. So nyaya iri panapa yakamira yakadai so. Chikonzero chiri kunzi Mnangagwa couldn't find a suitable replacement for his kith and kin. Philip Valerius Banda has extended his term of office till 23 November 2025. This will not only give him a time to look for the right one, but also to outmaneuver Chiwenga while Valerio is in charge. Streets vanhu vaakubudisa manje chikonzero chaawedzerwa gore ende nezvezvinhu zvazvichabenefita because hapana kapa kunzi panongoitwa zvinhu zvipasina benefit. Ana matanga vangonzi yatokwana nguva ichitokwana kudaro bva pakatoiswa imwe yekutowedzerwa retirement age kuside kwavo ikoko zvikanzi aiwa takuwedzera futi pamusoro 3 days. So uchingobva usiya uchinzi yo zvangu zvatokwana vobva tobuda vakato announce zvimwe zvinhu kuda kuti unenge usingachadiwe vanenge vakuprefer mumwe anenge ari better. Ndosaka paizobuda mareasons akasiyana zvichinzi akaona vatongokudaro it simply means kuti iwewe unogona ngori team VP Chiwenga unenge usiri team ED 2030. Ndo nyaya yaitaurwa nemastreets. Saka iko zvinezvi ndo patava hama dzadiwa. Hakudyiwe rinopisa, I'm telling you. Panapa panonzi paKulian sekutaura kwandinenge chingozviita kuti nyaya i24/7. So kana chinge iri first time yako kusvika panapa zvakakosha kuti ubaye ako pakanzi subscribe apo ubva turn on the notification bell. Nyaya ndoramba ndichiuya nadzo 24/7. Hatinete kunza nyaya ende haumbofoka jambirwa nema-updates chaiwo. So nhasi ndoda kusiyirai muchiteerera imwe audio iri panapa yezvinhu zviri kutaurwawo nemaZimbabweans vakasiyana. Munongozviziva kuti panapa tikaisa system nyowani yekuti vanhu munofanira kutaurawo zvinhu zvamunenge muchiona nezvamunenge muchifungawo zvinenge zvichiitika muZimbabwe. Saka platform iko zvinezvi takati everyone ndiri kupa this platform. Sare muchiteerera this one. Kana mune zvenyu zvekutaura munosenda panhamba idzo dziri kubuda pascreen. Inini mavonero andinoita nyaya dzemusangano kana kuti nhau dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe hadzina chokwadi. Uye chokwadi chofanira kuti chibve kuvanhu vachipa mavonero avo. 2017 vaMnangagwa vakadzingwa muparliament handitika vakabva vachienda kuSouth Africa kwavaiti ivo vakanga varya poison yacho nani iyoyo yatisina kuona kana kuzombonzwa nezvayo kana kuona vachirwara
ipapo panofanira kuti pagadzirisiwe uye vanofanira kuwithdrawa mashoko iwayo avakataura emanyepo. Zvekare panofanira kunzi nyika iwise chokwadi chakazara kuti why vaMunangagwa vakazonzi ndivo president wenyika mushure mekunge vabvisa vaMugabe zvine chisimba navaChiwenga. SADC haina kukwanisa kugona kupa chokwadi kana kuti vatipe runyararo kana kunyaradzwa. The same mistake yakazoitika pamavhoti ekunzi vachamisa vahwina, SADC ikaramba yakanyarara. Chii chiri kubenefita SADC mukuramba yakanyarara pamusoro pema-mistakes anoitika within their jurisdiction? VaMunangagwa zvavava kuita vachitora nyika vachida kuikontrola kunge chifi, hazvisiri izvo zvekuti parliament inosiya nzvimbo yayakanzi iyo ndeye parliament yoinda outside the premise of the parliament. That is unfair. Somunhu womunhu mukuru vanofanira kunge vachizvidzora uye zvekarezve vachikwanisa kunge vachipa kuyanana mukati menyika. VaMunangagwa vanofanira kukumbira ruregerero kumhuri yeZimbabwe yavakatsvinyira vachibvisisa vaMugabe zvisiri pamutemo. Tikaramba takanyarara nhasi uno, ivo vanofanira kukumbira ruregerero, because tikatsvaka reason yavakabvisira vaMugabe tinowana kuti haipo. Zvekare ivo vari kudoita wese pane zvakanga zvichiitwa navaMugabe. Saka tinokuremekedzai imi vemasocial media nebasa renyu guru ramunoita, asi basa renyu ngarichiva rokutibatanidza muchipa mashoko ane kurudziro yokubatana, nekuti nguva yatiri kushaya kuti tibatane kana kuti tichipublisha mashoko asina chaanopa mune chokunzi kubatana pakati penyika. Ava varume ava vanoramba vachitora mukana wokuita zvavanoda nesu. Social media yaifanira kuti inge ichikudza chinonzi kubatana nokuisa kunzwanana, nokuti nyika iri kufa ndeyedu. Vanhu vari kunze kwenyika hakuna nokuda, asi nokuda kwokukonewa kufesana nedambudziko. Asi kufesa dambudziko kunobva pakubatana. Saka social media inofanira kuva nebasa guru rekupublisha zvinhu zvinounza kubatana, kuti titarisane nedambudziko ratakatarisana naro. Nyika yedu ina vanhu vakadzidza, asi zvavakadzidzira zvava kuva pasina nekuti hatina kubatana. Tofanira kudzidza kubatana. Social media ichitipa nzira dzokutipanga mazano. Even utungamiriri hwohwo hukabva, tikaona umwe utungamiriri, tinofanira kuramba tiine mweya wokubatana, tisu tinochinja nyika yedu. Namapolicies iwayo tichamamonitor through social media, tione kuti zvavanotaura mumabumbiro avo emutemo ndizvo here zvavari kuita. Ukupaona vaMunangagwa tikada kutaura pachokwadi havasiri president nokuti havana kuelektwa. Saka naizvozvo makore avo avakasevha vakamasevha zviri outside the jurisdiction of the law. Saka tinoti isusu havana kodzero yokunge vari president. President anofanira kuvuya through the election process. If he was elected by the majority of the country, he was supposed to qualify to be a president. But at this point of time, vangaramba zvavo havana wakava-electa, vakanopinda vega. Saka isusu hondo yatinayo ndeyekuti
tiri kudawo kuuya kuzovaudza kuti aiwa zvemukuru musakangamwa kuti imimi pamakapinda paya paya makapinda nechisimba, akanga akusarudzai ndiani papasina. That's why muina mistakes because hamuna kusarudzwa nevanhu. Vanhu vatungamiriri vanofanira kudzidza kuremekedza vanhu nekuti ndiwo mavhoti avo. Vana vachiwenga zvavava kuita zvekuti vanotadza kubatikira vari kutozviona nekuti vakanga varimo panguva yavakabvisa vaMugabe. Vava kunyara nemamwe mistakes because kuwirirana kuya kwava kuoneka pachena kuti kwaiva kuvharana vharana nekuti umwe ava kuramba nechitandaka mazviona manje. Saka tinokurudzira kuti isusu vesocial media rambai muchitipa mashoko ane udzamu anotirodza njere kuti tobatana sei kuti tigwise hondo yatakatarisana nayo. Hapana muvengi, havasi vavengi vedu ava, asi kuti vanhu vangoshayiwa ruzivo nokusada kuzvininipisa kuna vamwe vanhu vachifunga kuti ivo pachavo ndivo masuperiors. Hatisi kuvatuka, chero mukavanzwisa maaudio edu hatisi kuvatuka, asi tiri kuti ngavazive kuti nesuwo tine kodzero ende vanofanira kutiremekedza zvekare.